Mbudzi kuchema ndanga. Ipanika dongora ni pa window. Mbadaona mkomona ita Achinyenga mbudzi. Mbanda dongora kudaro mbanda mayandedza mukomo wacho uyagarapo. Yati yaone chitiko chipitika kuno. Ndopaka ina nzodzi dzake. Tu. Mbataona chitiko chaitika ipa. Mpaka zikudo yachitiza. Mkomana. Madam, zvinoti kuvhiringidza ausuka maonyere. Kama uchichako. Alright. Asizi kusita iwo. Kuti mwana wako ana kusita. Ayo, ndala kuti pedzise. Kuti mwana boss zvautaura zvoradza kuti sekura kunyemba. Ndizvo zvozvo. Saka kuti mwana wako ana kusita. Iwo kuti mwana wako ana kusita. Sabo, ndaipo. Asi, usatasimuka mzungu. Vakuru vakati chisi achiere musuwa charimwe. Tapedza baba. Tungo summarize kuti chisi achiere musuwa charimwe.